Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Ukatotudza sekuri kuti tasvika kupi pazuva ranhasi? Amana mandaenda kure. Kunonzi kungundu. Ndareka ngundu. Ndafamba almost mtara gega. Almost 80 kilometers. Asaba mudhasi pamati 10 but ndaona nge21. Handiti. Chakunzai kuno sekuri chii? Chandiza kuno kupana apwera vazukuru vakayokuromba. Ndo au dziri munashi. Ndakaenda kwamama. Saka ndo nawadza vati tete kudza. Ndoro zvinomira sei. Ndo chatiza kuno. Handitika. Haya, tinotenda sekuru regai tikupe mukana musangane nevazukuru. Arika.
kure kwadai. Amota zangu dzonyera manoro dzinoza mota. Adziri zvinhu zvazvinokosha. So. Hey, makadini zvecha zvikuru. Au ndena magara. Amen. Bem. Vamos ver se muda para vista chão. Sem chão. Right. Chekutanga mukuwirirana here pana. Kuwirirana zevulu. Imadara kadere kadere. Badai rone munhu mumwe chete. Muwirirana here. Anama. Amai pana bandwa. Mariko. Amezvara. Wadi kupenyu. Mangona sekuti tasvasvika. Ndonzi sekuti tasvika. Muri kwakanga yanga yauya kuHarare. Basa Anderson nepolisi. Kuno kuchi kuno. Kachi? Ichiredzere. Uzanzedza muzavhara nemota. Mashingo kwachikuza. Nhumwa yakasvika here kuti pane zvakaita kuHarare kuti sekuti tasvika chakodzera kuya kuno kumba kuno. Makazvirwa. Makazvitambira usiku. Arereka. Prasi semurorwa mumusha. Mukazorambira mvanzi. Ivo aramba akadzaka anozviziva. Ndizvona here. Makada kuti mugone kusunungurwa kuti renyu raJohani pamukereke wamunoenda pamwe nekuchechi kwamunoenda kuti mugone kuzi makachena. Ndizvona here. Kunyange iyeni zvamutarirwa asati asvika maoko ako endiro kuchenesa. Handizvonzwa. Asi dai uyu asvika pakunoparara pakunofa. Hondo kana kuti mutambo sina kuitwa ndozvaisara mumaoko mani. Asi apa ndotenda kuti watokwanisa kuti zvigone kuparadzwa. Iye mwene kechiro kati muridzi arichi ari kupenya ndizvo. Wazviwa? Ndonzi sekuru chasvo. Harare 7 Anderson Mekori kuZimbabwe. Unotapa kubhodhani. Tauruka tafamba. Badi sinei. Foni yaishe yaramba yamambo ndizvo nemi. Yaramba. Asi yanga yatombochi saka kuzvinaya zvaramba. Yarata ana mambo wemishinga. Vozi mambo ndo baba wenyu. Ndiye anokutenderai kuti zvinoda kuita kana kufamba kwenyu. Kufamba kwenyu anzi. Kufamba kwenyu. Handizvo? Handizvo here? Handizvo here vana mai? It's okay. Saka katita wakomana waonge. Vadati tate gutu vadati basa racho izvozvo. Hapana chatomira. Vozi tofamba wakachena. Apa watitaridza nyimbira dzeinongoma zvishoma shoma. Apa ndanangu ndikwasane nemi kuti zvakadii. Ndichakwanisa futi Robert. Yes Robert. Ndiripo sekuru makadii. Wafamba sei murodhi? Tanga tichingonzi apo munobva masvika asi chikuru kusvika. Ndiwazi kurobatsirwa. Madam vakuzoka muzatote kuruka. Nyongeri womwe so inombomoma vave. Kana tu market dore mure tombotandara tombodzana dzana handizvona izvi. Makabe anga ichakari mudara. Sekushira ku. Chchikaranga. Mbira ne hosho. Zinyoro. Andika. Tete kurwa chichengeta nekuombedza
Upano pamoja mwensene mapita. Vanhu vepamusha pano mese mapinda muno. Vepamusha pano vese vari muno here. Tifuna muntu umozi abude akale na labazi watu wambira. Ndikuda mumwe chete wenyu wepano abude agare panze apo pane vakomana vangu vambira. Mukomana akachenjera ngawe tono. Yate nguwa zindai nani? Ngogara bacheya apa hadi. Ndiyosamusha hamangosiya vaenzi vari vega panze. Ndichitareni ndidori. Hanzi hazviite kuti vaenzi vasare vega panze ndizvaka. Takuyamba kuna nango akalipo kundipedza ndichisensa muredani. Chekutanga ndichati pamusoro kune vasingandizive. Ini ndinonzi sekuru Tasvo. Napo ndinokukwazisai vakadiva zvikoro. Isai maoko mukwazisana ndodeko. Mbira kana dzonyara. Mbira ngadzinyarare. Indai meto. Ndiana sara ari panze apo. Warora upano. Pindai. Asuda pinda. Akanaramba msamaniki. Baridani mabanja. Makadi musha menyu naye vazukuru. Ndimo wese mapitana kundishemera ndibwere Zvamuri mese semhuri mawirirana here kuti mundishevedze ndipinde musha menyu. Abari. Ine ndatsera na mwanya bezi mukati kwatavira ndimubwerera chii. Handina sekuru ini ndakasiyana nedzimwe n'anga dzezvamunofungidzira. Kana tichitaura nemi muchiramba makanyara vere ndosumuka ndakadzokera kumba kwangu izvozvo. Muita kunge matanga kuona nasekuru. Dairai zvinoona sekuru. Iye mwana kechiro pamwe bana ngoni. Muri dzomusha uno ari kupi? Uritani muzukuru. Wakadi yako muzukuru. Ndinongodai sekuru. Ai. Anongaza wala kupi. Ziritani familia. Dzakadi muri pamusha pano. Ndinongodai. Kazawari bwana. Kazawari. Yepano. Uritani mzikana. Wakadi yako muzukuru. Chakuyamba ndiyamba kuti nadzoi dzaadizi. Hanzi chekutanga ndotanga nekukubata maoko rufu rwa hard life. Nematambudziko kufa kwakaita hard life. Umafana. Hanzi mukundinzwa here mashoko yangu vazukuru. Ndinokunzwai sekuru. Asi pava namazuva. Inde. Ndipo kuti afanero. Hanzi handina kuti afa nhasi nehard life. Ndisivhunduka. Inkani ndikangana inkani ndachoka kare pokukhala. Hai ndakacherechedza vazukuru mune nhau nematare anokushungurudzai mukati memusha. Nhau nematare izvi zvichiva zvitsarwa asi zvitsva. Maane nguva yakareba muchitambudzika mukurarama kwenyu mukati. Tobvere mutsama bana Enista pe arikona. Hanzi nasekuru ko vanonzi Rizeni ari kupi? Udakwatiriwa ulipokwatira. Hanzi akaroorwa here kana kuti haana kuroorwa? Ndikangana kuntare Rusape. Sokitsobera. Hanzi akaroorwa kuntare Rusape ari kupi? So nkani ndabwerera lero inkani yaifa pomwe pafunira pafemwe chinchino. Hanzi ndacherechedza pagirasi rangu ndiri kuona paita rimwe dare rerufu remwana zvekare wandiri kumisikidzirwa angangofa zvekare zvisina tsarukano. Uye ndafira tuzvinya Afrika. Hanzi uyu mwana akashaya panapa akashayira kuSouth Africa here. Aita zvakumata nyumba. Hanzi aita zvekuvaka dzimba. Kukumbirawo muviri hanzi iye muridzi wemhuri ari kuzunguza musoro wakomana. Vana wadabara wanzura single. Hanzi vana vako vakabereka vari kudarika vashanu here naye muzukuru. Vatatu.
Hapa nikayangana huko kunja wasara la pazi, huyo msikana aruko. Hapa kani kuchitika. Huyo msikana mwana wanu wadakana na mnyumba mnofa. Anzizvo ndakacherechedza iko zvinozvi muzukuru ndiri kuona muno mumba pano pamusha pako unogara ako pano nemhuri yako, asi une mudzimai wako unorarama naye uchigara naye pano, haasi mwana wepano mutorwa. Wazvinzwa here muzukuru pano? So mkaniri funati imali lero bzindu nikayangana mpepo idayangana idachokera ate kumasiye ati chitafera iwe pamudabariwa apa nikayangana panasikana ngasi chitafera. Asi pakuberekwa kwenyu kwamakaitwa ndichiona iko zvinhu pakurarama kwenyu kwamasara muchiita mukuberekwa kwenyu, vasikana vangani vasara? Yangana mmozi. Hani ndiri kuona pane musikana mumwe chete. Vangasi? Vangani vasikana vasara? Nawo wadabariwa nawo iwewo. Hanzi kwete wemuimba yawakaberekwa mune imwe imba. Ai madabariwa iweyi. Hanzi muimba yawakaberekwa iwewe masara vasikana vangani? Iwewe baba. Ine. Ndo baba mmoja. Vasikana mandakaberekwa navo hazvanzi dzangu varipo vose. Asi nango dzina uchichemona kuti eni chitafera. Hanzi ko ane zita randiri kunzwa riri kutaura pagirazi pangu rekuti eniha ndiani? Aripo. Hanzi aripo. Akawanikwa pasaduka. Okay, tingaite so, tingarevese munamato apa kuchidoka. Nyumba yagona rukoni. Hanzi zvakanaka vazukuru, tingazowanza mashoko ekurukura muno iko kunze kuchidoka. Imba yako unorara ndeipi naye muzukuru? Iye ikoko. Apa imwe muri mbumba muri jani? Vamwe mese makagara Pana muzukuru pana muri vana here pano pane vazukuru here. Murabazi. Ndiye mukomana muri panzo. Kwa mwana wako? Vaning'ina vake varipo here? Vaning'ina Robert. Vangasi? Muripo vangani? Ndifuna atatu. Hai ndokuda vatatu chete. Iye wachipatso. Iye woita wechi4 Na mkazi wache. nemukadzi wake wechi5. Iwe chinde chakuda. Koma kivozi. Uya kuno muzukuru. Bora baba dika. Uya pedyo. Ndokuona. Ndasomanya pandodo. Pamazoma kwako. Patandode. Yatsvaka? Bhadhara mazivona? Imwe yamoneke chiro tofuna mutsvetsve munotsvaisa panyumba pano muramuke mbozi abate bhadhara mazi namutsvetsve naufa uyu rapadya mufaniko champata mfano mpite nandodo iyi akakuzoti nyamara ichi nanyamara ichi mwikapa tichose mizvaona padecha Ndinoda vanhu vandaverenga vaning'ina vaRobert vatatu namadzimai wake motora mutsvairo munotsvaira mumba. Imimi vaning'ina vaRobert mukabata mutsvairo nebhaketi Mudzimai wacho. munopinda mumba murara Robert makabata mutsvairo nebhaketi muchiudzwa nemuzukuru wangu kuti mwayaya patikudzai zvekuita ikoko vemakamera anzigana makateverawo. Hanzi muzukuru wangu hapana chanobata ivanenge chikukuta vemakamera ndayo vasikana penda makumonga Mbira sunze show show. Nakura. Pero wani gani? Imba anorana depi. Ana bageta ngawe paduza. Bageta ngapa mbira. Chairo boya futi pambira. Seguro. Ndio. Ora wewe tubatesa nawe. Mwa atono mchairo.
Abang coba. Ande bukan. Ada mana lagi? Ada phone dia. Ada tu. Biar orang deh. Sudah kami. Pindah mana? Aku pindah mana? Berapa rupiah? Alright, berapa tu? Ya, muzi kuno kuma. Tunda bona ke aku pindah baba. Pindah tak boleh megang mana ke? Misal apa? Suruhan tak boleh. Adi kau ni nawan tak boleh. Sudah macam. Ini pakai dengan jogen. Dah dia tu lupa tu bam solat. Iba mana tak boleh. Iya pakan. Pakai dengan tu. Pakai. Dah sah. Kau yang jauh. Dozo, kaizo. Kan dah orang komen. Tak boleh jauh. Orang dah gadu bam subuh. Muka tu mungkin. Nona. Tak boleh macam. Iyo. Tak boleh lagi. Edun. Oh, berapa kali bambu? Conde saya. Ini aku soal kasar juga ini mana? Mau. Agak jangan begini. Enggak ya gitu. Baba Robert, pindah mtu. Micheni kutambidza vanhu chete. Jangan begini. Datang kurang mana na yo. Tak jual begini. Aram pura gawe itu. Aram apa pura nelai. Maya apa? Pindah. Ano dimana itu? Untuk saya pura.
zero light camera. Ndio batara. Sasa onera nini? Ani mona mo. Mo sajo.
Alright. Ayo asimatone. Vatibata Ah, yapo. okay, kutomboziva. Vatibata yapo. Sorry. Fika. Where am I, Robert? Uyemba mwenyewe, mwishamrani. Ndiri pano. Usesha kwa mtoli mwenye chapa. Dale waoni simu. Sika mna na kwani? Kana. Urandro. Sasa kupetika ni light. Ai. Ndio ni light. Baba batu kula. Suruga. Cheka mpezaji wa. Bra. Kati bata na kusha njini bande. Kunzai ari ndini. Bate, kushemega. Okay. Kushai. Goreng tapi kawan. Oh, kama ndo yamvugame kutanga una baba. Ndele maleza. Makuga nasizweka babaru kutanga.
Nasabuku. ndaona wazukuru panapa nekutenda kushoma ndapfeke neurandika chekutanga sandaita basi pauda $500 yekuona siku oti wondadabvisa zvinhu zvipenya apa izvi zvakafanai zvichi ndaona amai panapa tonibata purukode atibata chi Rupa. yona minesiwe ndopetera kwamambo ndoisa mambo ndo havaite zvinhu zvekutamba vanenge vasina kufambira chisawira. Itai sezvekutaura muchida kuti basa renyu fambire riende mberi. Hanzi kasirai nasekuru zvezvi. Kana musina kana kurongeka ndinotanga sekuru taso anogona kungozvisiya wotanga. Murume wacho baba bana pachitanga wasimuka waenda pana sekura. Uyabate jira ero muzukuru. Pauri unongedzwa. Donza jira ito straight. Donza jira uko rite straight yaka ndine. Pana ukujongwe. Libasi chena dzedzi dzamaite. Tara wani muurayiro bali muso kutanganyaga. Pamwe kunjire tsitsi. Chop. Ita sezvutaura na tete guru. Kuti sekuru tione kuti angamudzira. Kandi pajira rangu remata. Bata na sekuru. Dipende bade panapa. Ayo, yo bato. Pambana. So duro. Ndo, mamiro. Umire kuno kumzuru. Sia akujira ero. Duro. Yora se ramaita kuti. Kabuza kubesha. Bezirora ruda to biseka hapo. Sabu, garendo. Meza norari wa renchi mina. Purisa mambo kuona. Asabu. Yamire pajira bana. Enda unumire pauru tauro na sekuru mzuru. Atfambi babu ngata. Zia bachi misa. Bisa bachi ngazoremero hapo mzuru. Yobaya. Bisa pane zuru. Baya po kaunongedzwa se. Bye. Baya papo ne. Miraka. Miro kadarika 1. Ungora mababa. Famere. Ura mwanze kunaona. Coba. Banga. Fambai. Banga chisu. Furumira ngati manye. Kasika kana mzuru ne. Makamera ngaavheneke. Mungandaenda kufuga musimuka? Mira. Uzama amzema exercise. Vanhu sekuru. Asi mazona waka. Bazukuru mazona waka. Dai ika mazona ere. Uya kucho. Ipa murumo wako. Hey, mapangaje pano pamba. Ninge kudzikiza kuti bve pano. Ndino cheka. Cheka ndiwe Robert Pindo. Bata wega. Isef. Cheka zvakanaka ya. Cheka ndara. Imiteso. Mutsaimo motikari wana baise malaisa. Motari batse bakse malaisa. Mutenga ipinda apa vaibatiza malaisa.
Ndida kuona kuti zvaita mani maelana kana buda shima zvarokwana ngapa rine gotsi akanda akamira pajira rangu kanda unge vane gotsi uku nokugotsi kwake wakatarisa uku tarisa wekandi kumashureyo good bana chimbe yako banga ndezini banga raso kanda rabasa ya ikamira kwa right ino vene back to right isa malai fly yaro malai pagone gani dana ni gani bye pamsora bye ndani Robert right hii ndo Robert zera zvokuta wakati mukudaira hii ndo Robert so mukati mezora nasi muri kusunungurwa neni kusunungurwa kudai honde mukati memushauno dadi kona kuparara nanga kuparara tobora nyere mwemwe zvake takona bhaketi racho rori bata bhaketi racho ruri padhuze mwakutendereka tatu yamire kusari bro ndiyewo yakutumira kusari kujira batai vanhu sekuru bai pamusoro taura kuti mukati mezora nhasi ndiri kupupura kuti batai vanhu tambosingaasi foto dziri kunzveri kusambo yapadhuze anze kutaura ndi taura Robert mukati mezora nhasi ndikuda kusunungurwa matambudziko ose anokasiya munhu panyaya yeurombo uparare uparare mukadzi wandakarora mumusha mutorwa anogona kumusira chakaipa ini kandisvika pakuparara hondo inenge yaita sei inenge yaparara munonzwa imaapwere mina andaida kutsanangura kana kureva mashoko pamazi emunhu akasvika pakunoparara achitobveya admire nhau iri kutaura nasekuru nofunga muinzwisisa yakakurukurwa nasekuru zvakaribona sekuru ndofunga nhau yandachanga kukurukura mumba mundedare remwana komana wepanapa akafira kuSouth Africa enzari mungafara muri kuenzera shoko so mhepo yake uyu ndakaita kuti asvike pakufona mhepo yeuyu yezvikwambo zvake zvida kuparadzwa nhasi ndo mhepo yakapa kuti mwana afire kuSouth akafanana mazvizavazokoti nhasi nokuti panara pashi zvitobveya afuna kuti afirisari pamwe kuboni nhasi uno zvekare pane mumwe mwana komana wake ari kuSouth Africa kuLivingstone atoti padare rekuti afire ikoko kunoda kwemhepo zvinhu zvisaparadzwa nhasi murunza shoko mukadzi wacho ari kupi iyo mukadzi wako ari kupi Robert mai Robert waipadhuze unonzwa mpwere ndandiri kupanga pamusoro pejinda rako kuti nhasi unohondo mhepo yera idapadza kuti umwe mwana akomana ari kupi ozongonzi ngati amwa mushonga ti atsikwa nemoto renge riri rufumbo ngonzi marwadziwa ndikatarisa mubereko yako vana vatatu wakabereka hakusi kuti kwakuri kuda kwako kati uchenjeri hwako asi kuti pane zvakatongoitika kuti svike papi asi wapanza mpwere asi chandatenda ndechekuti iyewe kumashure kana kuti ungaende makere kana unopedza unongaumborota zvekuti uchimhanyisa karota zvinhu zvakaipa kana kuti kuzotounza munhu mako imi chii chiri kumboitika ina handisi kunyatsongonzva zvinhu zvakanaka kana kuti hope dzinenge zishuya hope dzisingakutambanukire ndizvona ini handizvo zvinoita asi unomuudza kamuranda komana aita tati aiwa ameno tichazvikafa handizvo unoti kudii baba wakamuudza iwo anoti kudii baba ndikatarisa nayo ataungana mukati mezuva ranhasi tovheya ina anango vantu uyu nawo kuti ndinayamba kumupata adapatiwa naanango mukatisvakatangati mukubhadharisana so chii chaitika hanzi nhau yandavinga panapa iyi nhasi kumashure ku yakatombobatwawo nevamwe haina kutanga kubatwa neni nhasi pane vamwe vakatombopinda muno musha mimi vatombobata nhau idzi mega mega pachenyu makatombosvika panguva yekudhonzedzana muchitovengana mabopota muchitombotongesana muchiripisana kuti wandinanga uroi Amen. ndizorini hanzi hazvisene asi atotangeta kuita pachena nachamuchira sei
Asi zuwa ranhasi ini ndoda kuzvibudisa zvese pachena ndoparadza urombo hwake mese muchiona. Dada handizvo here? Muri unomiridzo? Ayani kuchokwadi. Kwani muzukuru wangu anakupinda nawe romba mukatarisa. Ndine chana ndakabata. Kana jendera mana batanga pinda naro pana chaabata. Asanga ndotakwa takwa chimukana nazo. Pana chaabata na pere vai namba. Chisuduluka hapo mpwera ndite basa rangu. Iyo suduka. Iyo chisuduluka ipapo wewe. Kana kwa muruka miro kunzoko. Iyo suduka uya kunzeko. Zvakanaka. Muruka imumire kuze. Nekusama. Muruka ende mumire kuze. Pana ndakabata here. Muruka imumire kuze kuna. Haina sekuru. Robert Sekuru. Pana ndakabata. Makabata timbo yenyu chete. Yamire kunzoko. Zvakanaka. Murukirai kunzeko. Unaona pesa wale manyao. Chini ndaona chaki mbachira yako. Ukunza. Kati pachi? Aba jira lenyu ga rakarebesa. Wewe ndi gavune usungari kwire musoro. Woze ndo rifika. Woze ndana aba chaka kaka. Imba kana apwere. Tinde manyemu. Mbira. Yati sema wako kuna Sekuru. Pesa itoteku. Sekuru tasu anozipedza izvi. Aiwa. Anobata. Ai. Tatu avume zamunoronga. Zamunoronga. Tatu avume zamunoronga. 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 Tatu avume zamunoronga.
Wakagara pai pamiri wangu. Iwo ngotibata miri wasekuru chagara pai. Waiona ka? Waningana kuti. Apa polo ningina ke 2 Robert wana kuuraya. Iko tinani waningina wake twali. Aida kuuraya temana. Yo Robert arku. Anotemana. Une naro ere. Muzukuru wangu ndati une naro ere wonga na kwete right unoona maisangana natsika mutanda unzashona maisangana chi iwe daira maisangana uya kuno kuchena sekuru ari kutaura neshona pinduraya zvii anatsika mutanda vasingataure chokwadi vasingaparadze nhau kuti murigare zvakanaka ndizvonai unorinzwa here mupwere ndatoseka ndikati vakomana Mararino barabara urusika kubara magara kutonzura kutobatawo kuta sekuru na pwere kuzambara ndibana ukatofenda kana tichofeka ndura asi maona zviro zvasekuru mazvoona oga mamude chite kuzviona ne matazobati azona so unoza zvinoita mapwere asati yafa akuendafana iko aiwa tunesa matega kuwirana sekuru chisiyei chidzokere muna chavo mira tutaure yo chitonesa kuna sekuru tutaurako zvekutopunza tazenda chiona yo chinawo chisiyechi chinhu chako chaunoziva kuti usati wachiona sekuru chisiyei atanga achiona atanga achiona muchemucha Batala na seguro. Agora já faz. Quase dele, né, pai? Ada na bangi. Wani! Tasu! Wani! Tasu! Wani! Deka, hata na kura kwashi. Akachembera irimo mbedroom. Chibiguru marata mukadzi achibvunza chiyo chingoti chaisira bata chena. Chitongo siri kuziya ako chitoziya zvino. Apa sasa pamoneka sina kudzika apa sasa. Pamoneka. Mononora papa. Ufuna kuti ureka baba. Dzike ulipo. Ufuna ureka likati. Apa naidzika payuka reka moyo. Ai baba. Sejauh ini pokoknya baru kakak ini bro apa? Baik kalau moyo. Suruh beda lagi. Apa chino acha? Pora caralho. Cadê puta? Deixa eu ver. Ini pora caralho. Makuchitizava. Pamusoro pamakamakaka. Maiona kana wewe takachireva. Ai maione na uye dare ndisana kwa. Mamchiri baro. Ikagara pachipa muni. Kanda driver kubva kwa Harare. Kuyazopara dare ndaona ndikatuma mpwere wangu. Haagoni kuita basa ripi? Mwana zvinhu haagoni kuita basa ripi? Kwese Robert. Sekuru. Kwese mtuma komana achenda. Munovatuma. Asi pano ndakati kuno kumasvingo dakuya ndini bosi ndatoona kuti murodi vaikona kusvika kutsangana netsaona kana kuparana nemuda kwezvinhu zvipi. Asi unozvashona. Zvaita motikari yangu tateguru yanga Apa mota so yambanga makwira haina kufa. yachora iyi majobho. Yafira mota imwe yanga karotakura nayo isingadi kuti isvike kuno. Yarasara kumana sauri kuta unokatsira. Amunonzi. Ndohondo yakasara kuparana mukati mezora chi. Nhasi. Asi isai mushinji kuti Mwari mandibatsira. Unonzwa? Zvakaipa kuti yaparara nhasi wasara wabatwa ndiyonzi mukadzi wati anozviziva ndakasara iva kuna kana ungaenda iwe. Unorinzwa mupwere. Ndoda kuti uzvisunungure. Ndoda kuti sei? Tasu. Wani. Tasu. Chibabai. Mutara. Right, akaparadza ndaparadza ndikati mhepo iyi yakanoparadza hadhi kupi kuSouth Africa. Ndo mhepo iyi idapadza futi mukomana ari kupi? Ari koko. Andika apa sati pabuda apene mazita aningi nake 2 vada kutorova ka1 nemheni. Undoshona. Saka hakuna kwavacharowa bosi taita sei? Tabata. Kabisa maoko kuna sekuru.
munere kutaura mambo munere kutaura pabasa raitwa iri excellent atinopinda tese mumba tapinda tese musina chamakabata kwete musina chamakabata matodi pfekenura ite sekuda kupfekenura kupfekenura kusvika paunderway zvinhu zvinodyiwana gogo mazviona hatina tatarisa pasi hamuna kuzviona vakwana sekuru akomana hamuna kuzviona tatarisa pasi kudai sekuru aiwa dende ndipofoja kuputa mpwere bute mpetete ndipo mafembo wani amai vatobataura kwasekonzi ndasarenda taurai matichi amai vanhu vanga vachitaura magutsikana here mafembo sekuru biweni mampuno ramunoronga kama chie mugara ane mugara taurirana zvamunoronga sekuru agume zvamunoronga tasu agume fakaichena bute afuna pasaini fakaichena yamba wapepa yamba kumaliwepo ndepe yangu ilimo mkato kumali mbali ungodzanyira pamadzi wangu kuita madzi tenda kuna kusuka semo toto chia moyo nyama dzikuchembera right marona kabasa renyo mushauno hanzi basa renyu remusha muno marona kabasa kupinfly zvakachangamuka atariona wena mpanda ena tochepeseko manya tono kazongoita kuti zvinhu zvacho kwakwati dokei but manya semo manya mushona ndizvona izvi Panana mvunzo. Panana mvunzo rapo zikuru. Ndoda kubvunza zvapera here zvinhu zviri zvapera zvapera ukana pandotsika ina hapana mukoro unotsika apa ndenda pedza matano anenge auya achipana chakati yana kwandiri pamba kumakapaona handizvona izvi ina shandire pakatsaka ndoshandira pamba sekuru makatsanangura mukati kwako kune nhau yombobobo iri panyoka here iya ndovana pakonotsoka kusungwa kwavaruma asaona ichisumuka so ndada kusunungura zviro izvozvi payakaita zvinhu zvamusoro payo ndokutosununga kwembobo morinzwa so tanga mangwana so mkaona muri kutoa dada mumasango asora usatese pana chihwere unofa wozoveda kuexamina kuti hey zvadii zvinenge zvazosarira muno yako Harare takugadzira matare takusunungura ndizvona izvi andipo pana mwana mubvunzo apa mubvunzo andikuitira ndekuti ndaudzikawo mana ndibvunzesa maoko vari kubvuma here kuti kwasi kubvuma here ingada topedzana muhutu nenharo aiwa nanharo kanaita nharo angaitisi ngaita nharo pane zvinhu zvakadai kana ita nenharo kasi kusatongosiya toro apa nsotaira toenda usara nezvinhu zvakananga izvika iwe udati zvisiya here pano aiwa Robert aiwa kwete une nharo here handitozvidi ukunza hanzi handitoti zvidi haana nharo handizvo right tapedza sara amatare enyu enyama ekuti tichionesana kuti mungaite sei kamba yako. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.